Maria, yeah, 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 Maria, yeah, yeah. My Maria, yeah, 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 Maria, yeah. Ah, my Maria, ah, yeah, Maria, yeah, yeah, yeah. My Maria, yeah, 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 Maria, yeah. Ah, my Maria, yeah, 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 Maria, yeah, yeah. My Maria, yeah, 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 Maria, yeah. Ah, my Maria, yeah, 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 Maria, yeah, yeah. Ah, my Maria, yeah, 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 Maria, yeah. Ah, my Maria, yeah, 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 Maria, yeah, yeah. My Maria, yeah, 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 Maria, yeah, yeah. Ah, my Maria, yeah, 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 Maria, yeah. Ah, my Maria, yeah, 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 Maria, yeah, yeah. Ah, my Maria. Yeah, Maria, yeah, yeah, my Maria, yeah, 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 Maria, yeah, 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 my Maria, ah, yeah, Maria, yeah, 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 my Maria, yeah, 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 Maria, yeah, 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 yeah. Amen. It's a wonderful evening. Ndachitofunga zvangu kuti munoziva kuti America ine 1200 think tanks anoadvisa president foreign policy avo, domestic policy. Zvino ndinofunga zvangu ndagara ko isu vedu president vanoadviswa nani? Unoziva kuti Zimbabwe is supposed to be a country inotongwa sematongerwo aiitwa pachinyakare. Prime Minister President anenge aripo. Gore rino tina President ED Mnangagwa. But then I don't answer kunani. President and Prime Minister is supposed to answer to the royal family. Royal family, who's supposed to be the royal family? Vanhu vane zivo rekuziva vazezuru nevambiri kuti vakabva vanenge vakutresa nekutreka ropa richipikirwa, the bloodline, notresa bloodline rinenge anointed. Haungotonga ungotorwa chapura mombe mumatanga emombe unzi ngaangotonga as royal family aiwa. Panotrekwa kuonekwa kuti ropa remunhu akatsanangurwa. Tiri kuEthiopia totresa ropa raHaile Selassie, ndio ratinotresa iroro. Chizukuru chake kana chiri chipenyu ndo chinoita mambo icho. Kana paine musikana muzukuru wake musikana ndianta princess iye kana queen muEthiopia. Azvirevo kuti vari kutonga mapresident maprime minister anenge ari panobviswa aiwa. Vanoramba vari panyanga vari mapresident vari maprime minister asi vachita answer to the royal family. Zimbabwe haizokunetsai nekuti vakakunetsai they answer to the royal family. Saka vakakunetsai munochema neHwaMambo nengochitonga. Sezvakafanana neGreat Britain. Keir Starmer akaiswa manje akangonetsa maBritish vanongoenda kuna King Charles wati prime minister wako atishupa atinetsa. Zvinotaura kuti king akatanga kutaura naprime minister anoteerera zvichemo zvevanhu nekuti anenge aine HwaMambo, is a chosen man by the blood. Ndomatongera ataita pasi chigare pachinyakare. Naifaro aive nemavhizia, aive nemafaro kuEgypt. Handichaziva ndizoza here anga ina vhizia ainzi Mary Luka. Handichaziva kuti ndiani. Asi uyo wekutanga uyo anga ina vhizia Imhotep, Mutape, the biblical Joseph. Munhu Mutape, isonzi munhu Mutape, Mona Mutapa. Yeah, biblical Joseph, Imhotep. I believe in the multiverse. I believe he was a genius, engineering, astrology. As a matter of fact, Bukura Jasha, akati una Benjamin, Sarah. Koma kwese ngai nontora baba. Abadi kupe kujika. Ayo, yo Benjamin Chisara. Koma vaine unotora baba. Aive ne intelligence ze kuona masters kudenga.
saka akabva azoti kuna Benjamin zvino Benjamin airamba kusara manje nekuti vakoma vaimutaira iwa usari baba unozochema remember takarasa futi Josefa baba vangachema achifunga kuti wafa futi zvino Josefa akaona vanhu havambobvuma akabva atora cup vaafurira mushando wake kuti isa chikapu ichi mubhegi raBenjamin saka pavanga vakuenda manje akabva ati tode mabhegi mumwe musi mungadai mandibira ndipo akavhura bhegi vhoti mune kapu sikana Josefa handi muri kuona kuti hamusi vanhu vari honest ka muchida kutondibira kapu yangu zvino uyo haachaenda nekuti muri vanhu vanonyepa saka akangozviitira kuti vanhu ava